Consider the only case liver item number 3, case 164 of 26, ili nawe yakamhangarira naMichael Mandazi achimhangarira Wellington Mandazi panhau imwe chete yokumhangarira Alexander naNickwen iri nhau yeland dispute muvillage maMandazi. Ndichakumbirawo mumhangari Michael Mandazi asimudza ruoko rworuchi otedzera zvandakutaura mashure. Imi Michael Mandazi ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chisenyu basi vakumbiro vatatu vanoti Wellington, Nickwen naAlexander asimudza ruoko enyu erudyi. Pandichati Wellington wamumotauro Mustang, ini Wellington Mandazi ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Tisemokupasa ndakumbirawo mumhangari Michael Mandazi muziviso dare muchitini tasatisa mumhangari vatatu vangu. chaita undimhangari vatatu ndekuti ndingatani rangu andakandatoti ndondipi achapadzimai vangu vakazoshaya vaite stem yakatimbwa it's almost emineka yakatimbwa yese kutimbwa magama anga arimo zvii zvikatimbwa nevakomana vachitsvaga majecha zvimboitwa usiku masikati ari kuita zvakamira sei. Ndikatomboenda kupolisi ndikatomboenda kukoti kundomhangara kukoti vakasvikondirambira kuti hatina kumboita zvinhu zvakadaro tiri kuna 4th. Asi ndinofunga iro tarire nei sekretari ndakambouya kuno muchiri pamwe chete nasekretari vakaenda ndichiripota kuti ndaona pastendi pangu paine vanhu paine dzimba dziri kuvakwa usiku chete. Nditaura nanyati yatakati kuti muriwo mukuzvinzwa here ndo mazuva mapinda kudai. Pakavakwa dzimba dzikatopera zvinozongenari kuvaka saka kuti mhangari ndakabvanikana kuna sabu nditarisirirewo kuti vari kuvaka pandanani nokuti ndiri kuona panzvimbo pangu pangone dzimba dzekungomera kunge hoo. Sabhuku ndobva havana kutora action pazviri asi vakomana ndivo vandakazvinwa ndo vari kugara ipapo vane dzimba dziri ipapo ndo vane ruzivo rwezviri ipapo pagomba asi vakavarira kunogarapo chete panzvimbo yavo. Apa nhau yatinayo inhau pit sale extraction here kana kuti inhau illegal passing of land kuti pakatengeswa pane vanhu vapo pana kunyatsojeka. Ndiri kunzwa kuti pane vakatengeserwa pane vakatogara ipapo pane ivava apapo zvokuti nzvimbo yacho ndifunga ivo ndovanzwa kuti vakagara sei panzvimbo yavo pavaripa. Muri kuti vakagara panzvimbo pei? Vakagara pane dzimwe nzvimbo dzakatengeswa pane tumwe tumasai turipo toratidza kuti pane vanhu vakatengeserwa. Vasati vatanga kugara ipapo vaimbogara ku vagara kudzimba dzavo saka kudari mukuti vatama kunzvimbo dzavo vanhu vakauya kuzogara vakatotama kuya kuzogara ipapo. Zvakaitika gore ripi gore zvangu pamangotanga kupinda mudare chakamira pandakayazoripota dzimba idzaitova muruti 2025 ndizvozvo. saka vaivaka ndianana vari kugara paya vanoti vangataura kuti nokuti indakashaya kumhangarira pandakaya kuno kwamuri. Vari kugara vacho ndiani? Iye vakomana vari vatatu vese vari vatatu Nickwen, Alexander na ndovangaitisana muramanga vakatengesera kuti vanhu vazive. Wellington na Alexander na Nickwen
hanzi makatama misha yenyu mukayazogara panzvimbo pangu mukavaka muruva makugara. Kana musoro ishanga zviri kutaurwa zvese izvi ndingangoti manyepo. Ende chechipiri handizoti kuti nzvimbo iyi kana munhu aenda kunomhara kudare repamusoro, takatoenda kudare repamusoro, akanzi kana usina, akatobvunza kuti ofisi yawaine zvemajita nezvizvi zvakutaura kuti haisiriyo, tokondinya here? Zvikanzi ndobva nyaya yakondinya, ndobva tavadyiwa. Vakanga vamhangarira anonzi Banganai nauyu nauyu, ndokubva vadyiwa. Zvikanzi kana usina kugutsikana matongero akaita panapa, enda kuHigh Court. Banganai naWellington naErizana. Kana usina kugutsikana matongero akaita panapa, enda kuHigh Court. Right, ndobva adzoka ndobva vagara. Isusu zvakutotishamisa kuti nyaya ino kuHigh Court kuti hana kuenda, yadzoka futi bheki yamo. Judgment tandisati tatora togona kukumbira tonotora. Kupi yakatongwa kuna court. Tinogona kutonotora zviriko. Yanga iri nyaya yekuzi zvikanzi nokudaro hati muofisi muno mazvimwe izvozvo tokondine kutonga zvikanzi changamire regaindi zanangu Wellington akandikumbira kade kuzasogana rangu kuti ndaumboima baba ngati zvakanaka ende mwanangu ndaungese unoima soba anoima gare ndauchiri kubasa gare pakati papa vese vane mastructure pai pakati nepapa patova dzimba dzatokura pandamhan'ara ndizodzokera kudare dzimba dzatopfirirwa ngaya kudare rachinamhora namhora akabva pano vakatuma vanhu vavo kwa LDO vakanopiwa mameasurement emagadheni neminda nechii vakatuma ivo mambo pachavo vakauya kukumba nahamurape nemasabhuku chademoyo omomwanga achiripo sabhuku achiripo vakatenderera gadheni pese vakapedza vakazopa judgment yekuti imimi kuzasi kwese kwaane dzimba uko chingokuti ndikwarodwe kumusoro kwese kusina dzimba uko kwamaikoromandasi nokuti kuntu kwakwana judgment yacho yoi yandinayo yemitombo yewoyo tazogara kumusoro kwandakati kwakanzi ndiko kwangu kwacho nedare iyoyo ndokwavakutera kunochena ruvengo rwaindishati ruvengo ruzi hapachina mbatadzira vanga ndakachengeta hapachina mbatadzi asi kumusoro kwacho kwakanzi kusina dzimba kwanga kusina kana imba ini ndanga asina basa nekutengesa kana dzimba nokuti ndaitotenga mastendi ndino ndivamwe andakatotenga musha asi vakatera futi iko kumusoro ikoko ndaisa vamwe vanhu kusaidi ndokusiya kuti apa ndopa adzimai vangu ndopa vati napo kuchena ndopa ndamhan'ara peace order ite peace order koti ikasvikoti wamhan'ara peace order uchitaura nyaya yekucherwa kwefu waenda murongo koti ndonyaya tiresamwa nyaya yenyu paground iripo asi presentation yenyaya yenyu iri kuita kuti nyaya yenyu isatongwe nemazvo. Judgment iyi munayo iri kunongedzera nzvimbo yenyu kuti nzvimbo iri kubva apa kuenda kumusoro inzvimbo yenyu. Nzvimbo iyoyo ndo yamakutaura kuti yapindwa nevakomana vobva vaitengesa vaita zvavari kuita ipapo. Zvoreva kuti imimi kana mada kuchengetedza nzvimbo iyi munoapply inonzi interdict. Interdict iorder inopiwa nedare
inorambidza munhu kuenda panzvimbo achinoita zvaangaite, zvingave zvakafanana nekuchera ivhu, kuchera pitsendi kana kuvaka. Kana munhu azoenda panzvimbo iyoyo achinoita chero zvinenge zvarambidzwa nedare, anosungwa achienda kujeri. But protection order inoiswa pakati pevanhu vaviri vari kurwisana, ichingovakurudzira kuti vachengetedze runyararo, vasatukane, vasarwisane makore anokwana 5. But interdict manje, interdict is more powerful than protection order. Now we are kutaura imi maisida protection order, inoda interdict. Nekuti mukati protection order pano inongogrando kana kuti inodismiss kwanza tipembowo kuti makamborwisana, makambotukana kushaika, nyaya inobva yaraswa. Saka zvazvadai mutongo uripo nechekare. Nzvimbo yacho yakapiwa mutongo uyu ndo yamakuchema kuti yatengeswa yavaka. Pakuda kuti imi mochikumbira mambo ndiri kukumbira kuti muite ongororo yekuti nzvimbo yangu iyi vanhu vakagarapo ndavanaani, nekuti nzvimbo yangu yatorwa zvisina mvumo yangu. Mambo wochiita tsvagurudzo dzekuziva kuti varipo ndinhingi nanhingi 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 nanhingi. Mazita onyorwa evanhu vari ipapo. Tichibva tanyora nzvimbo iyi kuti nzvimbo iyi tino mafeatures atinokwanisa kushandisa kuidentifya nzvimbo ndeani. Tadaro then mazita yavepo, mochizoapply interdict yekumisa vanhu vese ivavo kuti mirai zvamuri kuita panzvimbo pangu. Nekuti chakaitika apa ndechekuti mutongo uyu wakapiwa 2018. Kana paine aive nekupokana kuti nzvimbo haisi yenyu, akadai akakwira dore rekumusoro muna 2018 imomo achipikisa mutongo uyu. But zvavepo nhasi hapasisina munhu anokwanisa kupikisa mutongo uyu nekuti vakadyiwa nenguva. Munhu wega ane simba panzvimbo iyoyo ndini. Ende chamunoita kumisa vanhu vanopinda ipapo kuvaisira interdict. Saka zvapavapa kudai muchiti imwe hamusukuziva kuti vanhu ndavanani, pakudiwa kuti muchibatsirana namambo, mambo ochidedza ochituma vanhu vake nemasabhuku aripo, kuitwa tsvagurudzo dzekuti tizive kuti vanhu ava ndavanani. Vanhu ava tavaziva tokuita ripoti yatinokupai, then mimochanisa ripoti iyoyo nejudgment iyi pakuya interdict. Aiwa, ndanyatsozinzwisisa uye ndinozvigamuchira. Nzvimbo iyoyi yaisvika mumakuva evana. Vakomana kuchera majecha muri kusvika marori usiku nemasikati ekuti taivhushe vakomana. Vachichera kudaro makuva chaivo chaiva nadiki, mamwe achisipo akatengeswa mumusha. Mukaisa interdict saizvozvo sezvandataura izvo, chinozongodiwa chete umbo hwekuti pane here pari kuratidza kuti pacherwa ivhu. Kana paine pari kuratidza kuti pacherwa ivhu zvechizvino zvino, patizikanwa kuti ndiani achera, munhu anoenda kujeri, munhu anosungwa anoenda kujeri. Mukange makwanisa kuti makabata interdict yenyu, mobva maona motikari iripo ipapo, mukatokwanisa kumisa motikari iyoyo, mapurisa akatouya, motikari iyoyo inosungwa, munhu anosungwa. But chirimo powerful sekureva kwandi kuita interdict, nekuti interdict zvakapana kuti taisa jurahoro pamwe. Saka kwakurambidzwa kunzi yafanana nekuti trespassing is prohibited. Saka ukatongo trespass uchipinda vanhu vakaiswa interdict, uchinoita zvawakarambidzwa kuti uite, waipara unosungwa. Ende iyoyo irimo powerful iyoyo, nekuti maisa jurahoro renyu rinochengetedza musipo. Chamaona chatyorwa, maona pacherwa foundation, chenyu kuda kuziva kuti azviita ndiani chete. Ini ndafara mambo zvamataura kuti vapupura vega pamberi pebare kuti garden rangu i1 acre. Izvo ndazvitenga. Handina kudaro. Izvo ndakati hazvimiswe munhu izvozvo, kana munhu asimuka sei asimuke.
taura kuoka alright panaida kuti tijikese mama ndebe kuti taenda nawo kukoti tavaja tine mukoma uyu simposition iyoyo mukoma uyu akazoenda kanomangana futi akuti sungisa inini nava achiti nzvimbo ndiyake mapanzisa mapepa achiti nawo pana ikukoti munoona saka iye zvinezvi zvakuti baba mudiki namukoma ava vabatana kunzvisa isisu pane munhu angari panzapo auya munhu yakambouya kumbau achiti ndakatengeserwa stendi napanga nayo saka munhu yedu mana kuti iwo ngwadi kumira mwedzi vaona kuti vakomana vaita sei vakupe mwezvi saka ndakazomba kuti iye ari kuti ega nditsigire bamudiki kana vachinge vahwina vandipope kuti tokuisa munhu uyu munhu ayangari panzemai manje nonga vatondoona ndakambira payangari panzaka namba dzake tinadzo mabawana saka isisi tiri kuti pavakauya kudare reyadi vakaburisa bepa vachiratidza kuti bepa iri rine mameters nenhingi avo ndo judgment yakashandiswa munomu zvino bepa iroro same bepa iroro rine mameters rine mameters eyadi ine mameters emunda bepa iroro ndo ravafanira kushandisa bosi 1 acre garden ravo pava kutaura kuti baba vari half acre garden ndo patiri isisu pauda kuti bvisa bepa ravakuka ipapapo ibepa ririkuradzidzira kuti nzvimbo yacho yakakura sei ndosaka ndatika nzvimbo yacho haina kutaurwa yakakura sei nzvimbo yacho zviri pamapepa kuti rese ndiramu nekuti zvaonati ramambo kwavo vataura vati nzvimbo yakanzi ndoyenyu ndipekuwe ayo vakata kuna nzvimbo yakanzi ndoyani zvino vakunanira kwedu handiti chinoitika vandivivika approach yazvamuri kuita nezvamuri kuita zvinomboramba zvichingokudyirai nguva ili zvinomboramba kuchidetsana ndati isai jurahoro rinoshanda musipo handiti jurahoro iroro rinoshanda musipo kuziva maboundary enzvimbo yako waziva maboundary enzvimbo yako woisa interdict kune vanhu vanenge varipo ipapo vachipinda vachiita musikanzwa anenge azopinda achiita musikanzwa panzvimbo ipapo anosungwa pari zvino ndopandatova mandaza wachisimukumbira mambo tumirai vanhu vauye paground vouya vozoidentifya nzvimbo yauyo nauyo toisa mapegi ekuti toziva kuti pamandaza pamaikewo mandaza pegi iyi pano iyo ipapo iyo ipapo iyo ipapo wese ari mukati mepegi iyoyi ngaabudemo handiti apa paitwa musangano wemusha watungamirirwa waunganidzwa masabhuku namambo ukuratidza kuti apa ndepamaikewo mandaza zvatisei mapegi ari mukati menzvimbo yamaikewo mandaza ngabude anenge aramba kubuda tonyora mazita ekuti ndiani nani maikewo mandaza woita interdict kana ivo veiti vari kwazvo kuti vafanira kurofu mbozikuri kune dzimba dziri kwake 50-50 vakatengesa kuti imwe nzvimbo yedu right Because mapepa amurundipesa yakani maprotection order mazvinzwa protection order ishande zvinhu yakaenda kumusoro ichinonzi iri nyaya yei protection order haina simba pakutaura zveivhu protection order inongorambidza mhirizhonga nekurwisana chete isusu ndizvozvo saka imimi mukatokorera muchingotaura izvongozi mutaurisana ivhu haina chabatwa neprotection order vanhu vanongoramba vachiita musikanzwa yavo but jurahoro randareva iri interdict rinoita kuti nzvimbo iyoyo ichengetedzeke nekuti ari kuenda achinobata ivhu iroro ukoyo uchikumbira mambo mungoona tsamba iyo iri kutaura izvozvo mambo havana kungoti nzvimbo indeyandikivatochaveko ochikonekonza apa ndepani
zvepari. Kuiswa mabhegi munhu wese pano pani. Pano pake. Pochiti kana pakunetsa pochitwa interdict munhu ari panzvimbo pani. Hapana chapinda meshini. Zvapera. Tatenda. Ata kutenda zvinhu zvacho pane nguva zvakatonaka kuti motenga simende tobva tatoziva kuti patiri kuisa mapeki kona kana tichiziva kuti ndepamaika umanaza toisa tichidaro ndipakwaramba hapana anozobata ozi nyaya dzekumuta menyumba dzakakura kuteresaaatsvagwa nzira dzekutinopedza nyaya idzi bongozozo racho rirambe kuramba ringoripo nguva ndoona sekuti tikadaro tinenge Ndare nenyaya item 14 case 191 of 26 iri now yema illegal developments muSheren village yekupoti iri nhau yakusungwa pazvidhai nyengerai akasungwa namessenger of court ndiyo nhau yandara nayo mudai tichakumbirawo zvidhai nyengerai simudza ruoko rwerudyi kutedzera zvandava kutaura mashure ini zvidzai chinyengerai ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi pamwari namambo wangu mwari ave mubatsiri wangu totendesa ruoko pasi tokumbira messenger of court muziso dai masungiro amakaita zvidzai nyengerai nemadevelopments ari kuita zvidzai ari mubani iri tapfuura pazvimashops kuruboshwe pazvimashops zvinonzi pamonya pipeline yakasvika mukwati pachivakwa imba imwe chete one room yakamira yekusvika nofunga murwunende afungitazo nokubvudza mabuilders ndozosvika pakuzvitaura statement anenge achita izvozvo ndovakatira takaita zvidzai achita mubandi riri papi pamashops pamamonya panoda kuti mukudani pakoti secondary inopatenga kudzika iyi pane paseri pachona ndisabuka kwanje Shereni. Tanzania Shereni. Sabuk Shereni. Pokoknya saya panjumba. Pamusoro pedare. Ndakabva kumanzou. Kunga takadzingwa ikoko ndichibva tasvika Manzou ndokupi? Mazou. Ndichibva ndasvika kuna sekuru wangu wakanditambira. Vanoitwa ani sekuru wangu? Sekuru wangu vanoitwa Clever Shereni. Clever Shereni. Vachibva vandipa 2 rooms dzekugara. Ndichibva ndamboonekwa ndati gare. Ndichibva ndazobvunza kuti hapana pangu mungakwanisa kundipawo here pekuti ndikwanise kungovakawo zvetemporary. Ndine mhuri yangu sezvo hakusi kugarika zvakanaka. Vachibva vandichekera pisi yavakandichekera yokungovaka chete indi madiki ekuti hai apa rimike. Yakura zvakani? Ngamunoita 25 by 25. 25 by 25? Ndisekuru wako pakuti kudini? Ndiri mwana wanzvadzi yavo. Mwana wanzvadzi yavo? ID number dzako zoti? ID number. Saka Clever Shereni ndimi makachekera zvidzai nyengerai pekugara. Simba mamariwana kupiri kuchekera zvidzai. Ndakangoti mwana wanzvadzi yangu ndiyati mababa vangu ndangoti mwana wanzvadzi yangu ndingasiya aitambudzika ndikandimumbuka kuti afanogara achitsvaga pakekuita sekugara. Zvavati simba racho wanga wariwana kupi? Simba
Muyadhi medu. Iwe ndati Simba wanga wariwana kupi muyadhi mako kudii? Une mataito tidze payadhi ipapo? Ndakanotaura nasekuru baba wababa wangu wati una zvekuita muzukuru ndewako chitsvaga upo paunoti amboota tembarari aizviona pakugara tembarari mwedzi mingani aruna tembarari arikutambi ipapo ichiwana pazakazitua unobva kupi? Kumusha. Kumusha ndobva kuDandi. tembarari acho mwedzi mingani andi tembarari asipemanini wanzogare tembarari osvikarini Vakanditi ndigare tembara svika ndawanawo pandinokwanisa kuzovaka. usvikaringo kuDandi? kuDandi. kuDandi. Kana wanzogare tembarari zvoreve novakaimba zvidhina ripindurani novakaimba zvidhina ivanhu vari tembarari baba novakaimba zvidhina ipapo anabosi ane mhuri pamwe iye akazvona kuti nevana ndakarikude pachena kuti munoti nyepera kuti tembarari ndozvanangoitira chete zvanobvunza zvipi ndanga zvikude pachena kuti muda kuti nyepera kuti makamupa kuti chi itembarari itai ndakamupa kuitona kuti nyepera kuti chi itembarari munapiwa tembarari novakaimba zvidhina tembarari aidi kugara mumameni tembarari inonga yagara mumba pakwewo mupe pakwewo panogarawo tembarari paari kuvaka ipapo inhaka yemusha kwete yako yemusha iwo hausi musha iwo wakatongopiwawo ipapo mahara uyo ane kwake kune nhaka yake iri kudando haisi muvhileji mona zvekuti ndipa baba wangu wapiwa nani simba rokugovera nhaka iyo urani panhaka iyoyo iwo wakatongopiwawo nhaka yacho hauna kana kutomboitenga asi wauda kuigovera varidzi venhaka yacho vapera nhaka inodyiwa nevaridzi vayo kwete kutsvaga wako waunoda kutsvaga wokunze kuti yauzodya nhaka yangu pano nhaka isi yako nevaridzi pakutongoratidza kuti uyu kungoti nyaya kuti akasvika ndiyayo acho akabati pane mapoo matsva akuratidza akatoiswa kuti itonge graundi remugoro kure patozvona mapoo akatomatsva akaiswa kuti akasati pane fenzi kuti hatina wanda akakwaniswa kuzoona panzvimbo asi pamapoo ekurozi panenge paitwa kutengeswa nazvese akutoridziva varikuti akazvisvika mapirida ake ndiyamari panzvimbo achivaka asi kwevamongwa kusvira kototanga zvipandorinyaya paipa akatenderedza so kana wezvidzai tembarari anovada kupiwa tembarari munhu anovaka nezvidhina kana tembarari achapere mbesara yaya ona kuti kutamisa mari yako nyora tsamba kuna munyawi mutsanangure pani ipapo mutsananguro wamaona aripo mupe muudze kuti zvana mambo vanhu vese vari ipapo ngavabve ipapo tembarari vakuzvitina uyanori pamuzi mbiri dzokupa munhu munzvimbo musha zvekunze kwemutemo anonzani uyu pakati anori pamudzi mbiri dzokupa munhu nzvimbo musha zvisina mvumo hausi sabhuku hausi headman hausi mambo unoriwanipi simba rekupa munhu nzvimbo zvokuti ndipa baba vangu ndipa sekuru vangu ndozvinokupa simba izvozvo wambocheka kuti mutemo unoti mbudzi dzangu unondipa rini mbudzi wangu wati rini 3 months ndakakugarira chiti uchauya ibaba ndine problem amengo akateka chiteta nyadi next month ndabvunza zvembudzi dzekuripa mamba ndakubvunza zvekuti kune dambudziko reiko
ndikatautanga kuzwa matambudziko evanhu vese vakuya muno mudarika hapana nyaya imwe chete yandotonga unonipa nii nebvudzi dzangu ndozvandakubvunza ndopa mwedzi 1 so 8 August ndabudzi dzangu pano Ene 625 square meters wakapiwa haisisitende muzi. Unoda watoza mbalo kupoti. Ngatenda kudandi yeyo ane lendi kuti mese machina mbalo noma hapana kana ane do. Enda kudandi kwatoro kane kana 20 inches dzake. Zvinachikazira kwapoti remashereni. Asi yote akuita kana pote ko. Hana kana 5 inches. Munhu ari kupa ne 20 inches kudandi. Kuda kukusa kwacho zvakangooma kwenyu muri kupedza kuparadza kwavo kwakanaka chiri kuparadzirwa ipapo ruchiva rwuda mari unofunga kuti iwo nhasi unokanzi machina mhara kwachekoko takutorera nzvimbo ukaenda kudande unge anokupa haana kana chaari kupa atoshambudzika kuti takatoshambudzika kwenyu machina mhara unomuinga upenzi wokutengesa unobva achitengese simple. I've heard so many people friends end up for guru. But as it pays. But it is what I have. Saka hakuzwa zvakadhakwa ndiwe. Wotanzi muzukuru mwana wanzodziya. Apuna rega kuti wakadhakwa kwete achite zvakadhakwa zvakadai. Taura tinzwa. Tofunga nyaya yenzvimbo iwe yakamboita mutauro. Pane imwe imba iri pazasi payo vakamang'arirana nevemasoyo varipo ikaenda kumasoja vemasoja vakati nzvimbo ndeyedu icantonment area uya vakaimbawo kana takuuya panzvimbo ipapo ndiane lose mimi vemasoyo nzvimbo haisi yedu tikati haisisu ava vemasowo ava tanga tambovakwidzanawo nawo sezvo apa yanga iri nzvimbo yekwashere pakabvini pari padongo pari pababa but nyaya yakanaka pakuti kudimba vayakanaka ndepekuti uyo ari kuti padongo pani paasekuru vake padongo paasekuru asi makanga muri muwaya memasoja ndoparikwawana uyu mucantonment yemasoja saka makadii kumuudza kuti pauri kuvaka apa pane moto apa sezvo ari patemporary patemporary mucantonment yemasoja kana auzopfanyirwawo ndezvani ndezvake because the same applies neakavakawo ipapo ane zimba riripo ipapo akanzi iwe shamani saka unozotsigira zokuitwa nouyu aiwa handisi kutsigira apa motozwa kachita nharo kachiti pambari padongo paasekuru wangu dongo raasekuru wako cantonment yemasoja akambotenga masoja atouya kuzorikitewo uyu ndiye ari kukonzeresa rovai namwari ibva ipapo zvichakanaka sanyepero nasekuru wako achizvitutumadza achiti pambari padongo paasekuru wangu inhema nhaka yako iri kudandoko kune nhaka yako faida zvemuno mudhuze neharare unotenga stendi kuna night cliff ndokunotengeswa mastendi domboshava kutengeswa mastendi ndaperera pa usazovhurwa ramoita rose
Warambozvivaka vokutora moivesta mari.